Hello? Yes, can my dambudzo? Tiri right. Unongondizivaka. Wati kudi? Mwana wa mai bagaba mtaka kuminira futi. Nai michiko ne mwana winayi. Chiko. Mai wa unondiziva vatotanga vanedu vanonyengwepi. Apa watichi? Akutotanga izvozvi kutoenda kumaraini kwedu ku HUND. Aiwa kana mira unonzwa ndinoriva popcorn. Rege ndivungize sokata phone izvozvi. Kata mani. Vanedu vanonyengwepi. Ufonera izvo zvandavana mangwana ndinovungidza zvimwe. Hello? Yes, con my security. My bagura. Deipa askana. Askana rege ngochidimbu aiwa. Askana matanga mwana wako atanga. Ko atanga takakudza kuminira size yake takamudza ndaende pakati. Iya atanga manje pamusoro yana Judy. Ko ana Judy vanozonyengepi futi. Aiwa ndaadzikisa askana aiwa ndaadzikisa ukuona varume vedu futi vakutodyira ipapo. Varume wakuru. Aiwa ndaadzikisa sketi yake ndatonzwa izvo kuti anza atanga futi. Aiwa takati size pakati ndiwe yake kumusoro yake yekuminira yekumusoro yopedzikira ndende yekwana Judy. Ende pafuti ndaasasvike kumaraini ekwedu. Ndaasvike kumaraini ekwenyu ndaangutambura makwai kwenyu. Aiwa askana takapanana materitory. Aiwa ndaasa mino kusvika basa ndaite size yake. Sho mwana ane 18 years. Aiwa askana kana. Aiwa takasana agreement. Aiwa vanedu vanozonyenga kupi. Raini takati bvaraini ndokubva kumberi kusvika kumashure ndirana Judy ndoko vanofana kunyengwa. Kana vachiminyira mutitiro munda kuti asi ndaasasvike kumaraini kwenyu mwana wako mai bagura ba. Aiwa askana tinyarewo. Vakunetsa kavana unozva kuti vana mazano vakunetsa kunyengwa. Tofana kumbopawo materitory wo muganu. Ino mukuraenda kumashure so mungoitawo zvekumashure. Isi kuraenda kumberi wo mungoitawo zvekwenyu. Zvekumberi kwedu. Aiwa ipapa ndapafara kuti unogona kugadzisa zvinhu. Because vandatongonzwa nemakugwa. Unoziva vakadzi zvavanoita kani. Gugwa unoziva. Vakashata mani. Hanzi varume vakutoda kudonhera rute. Kana zibenzi renge riri pakona rere Johnson hanzi rakaisodonza rute chona mwana wako achinina. Aiwa kana asikana. Aiwa huye bodo. Aiwa mutsuro aisi size yake chaiye 13 years. Izvi ndezvana Judy vakadzwa kurizvi. Manje zvino anorwa asikana mungomutsura. Alright anozoroiwa futi unoziva mazano vanhu vakuroverwa kuminura. Aiwa hatizodi kuti vanhu vazoroverwa kuminura kudaro. Alright. Ndinogadzirisa zvinini. Bominura ipapa. Kuminura ndekwana Judy. Mwana ane 13 years kutominura kutokwenzana nevakadzi vakuru. Kana zviri kudaro so. Timbodikana kana zvakatotokwenda kumapurisa. Mapurisa. Nai. Ndingatoti BP yangu yanga yatokwira. Yanga yatokwira kusvika apa.